Hello guys, Mori sei, good morning kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokugamuchirai zvekare mune imwe episode yema secrets nema confessions na antimamo. Zvisinei regai tipinde straight munyaya dzedu dzatauya nadzo in this episode. Confession yedu yekutanga yakamira yakadai: Hi antimamo, please post for me chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete inini ndiri mudzimai ane makore ekuberekwa anokwana iyo kuita 36. Ndauyawo nenyaya yangu pano. Upenyu hwangu hwese handina kana chinonzi mwana. Ndakazoroorwa ndane makore 32. Mushure mekunge ndatoita marriage yekumanikidzira, kutoita marriage yekutambudzikira chaiko. I went through a lot thick and thin ndichitraya kuti ndipinde mumarriage but zvairamba. Ndairambwa kunyangwe nevarume vevanhu zvavo, but zvisinei ndakazongorambawo ndichingofamba ndichitraya kuti maybe kuda zvingaita nepamwe. Ndakazosvika pakuricha out a decision yekuti ndakungotsvaga chero munhu as long ari munhurume anopfeka bhurugwa. Kuchikoro ndakaenda ndakatodzidza, nditoriwo nedegree rangu and I have a very high paying job. I can afford myself zvekutodaro. Even pasina munhurume life yangu yaitofamba zvakanaka. So ndakazoricha a decision yekuti no, inini handichatsvage murume ane ma-qualities andinoda kana kuti andinotarisira. It's better for me kungotsvaga any murume anongonzi anopfeka bhurugwa zvake, ndichagezesa ndochengeta ndega. Chandinongoda chete kungonzi when I have a man in my life. So I met this other guy ainge achitoita zvekutotengesa hake mabhanana murengi, aitozvitamburirawo. So munhu uyu ndakabva ndangomufarira ndikati if this guy is not married anogona kutongoita murume wangu, uye the guy was so humble zvekutodaro. So ndakabva ndamubvunza kuti munogara muchitengesera pano here mabhanana? Mushure mekunge ndatenga dhishi rese remabhanana apa ndisingatombomade, uyezve ndichibva ndatenga ne-airtime ndokubva ndangoisa mumota mangu. Ndakabva ndamukumbira namba dzake ndikati ndinokumbirawo namba dzenyu whenever pandinenge ndichibva kubasa ndoda kuzopfuura nepanapa ndichitenga mabhanana. Akabva andipa namba dzake. We started chatting on WhatsApp ndichimubvunza, akati iye hana mudzimai. We got to know each other, but iye airatidza kuti he was not interested in me, not interested as such, but munhu uya wekuti aitoona kuti inini handisi munhu weklasi yake zvekuti angandi approach. So the guy didn't say anything. Akabva angogara in a friendship zone. I tried kumufonera nema video calls ndichitaura naye. We would spend 2 hours tiri pa video call tichitaura, but not even a single day raakatombo mention about love. Zvisinei ininiwo semunhu anga ari pa mission yake ndichinonokerwa, ndakabva ndangozviudza kuti no, I need to get straight to the point. Mukomana uyu understand situation iripo. Ndakabva ndatanga kuita zvekuti ndinomufonera ndomuudza kuti geza uchene, I want to take you out. Takatanga kuwirirana tichienda out kuya, but not even a single day raakambotaura zverudo kana kuratidza my interest mandiri. Ndakasvika pakuzomubvunza kuti iwewe unotoitawo zvevasikana here? Akabva ati no, inini handiti zvemababy just because mari yandinowana aitombokwani kuti ndite zvevanhukadzi, because business rangu as you can see kuti it's just a small business. Then ndakabva ndamuudza nhau yangu kuti what if inini newe if we try it out? He thought kuti maybe I was joking. Akabva ati type yako iyoyo wozodanana netype yangu, hauoni here kuti hatienderani? Ndakabva ndagara naye pasi ndokumuudza my story as it is. Akabva ati okay, it's fine, give me some time to think. Then akazoti after 2 months ndipo pakavazobva ati inini hangu ndazvipira kuti we can try, but ndiri kutya because type yevakadzi vakaita semi amutongeke amukontroleke, because munenge mutori nemari dzenyu muchizviudza kuti mune mari dzenyu saka hamutongwi nevarume. Ndakabva ndamupromisa kuti I will never do that zvamuchose. So we started staying together. Achiuya achigara mumba kwangu. Ndakabva ndamuudza kuti
achimira business rekunge achitengesa mabanana. Ndainge ndakutofamba naye nemota ndichienda ndichinohodha zvinhu zvimwe zviri nani zvakaita sana hembe zvekuti ange achitengesa. Takararama life yedu ichifamba zvakanaka, but unfortunately hatina kuzowana chance yekuti tinge tichiita mwana. Ndakazoti 2 years mushure mekunge tagara, one day ndakamuka pakati peusiku ndichienda kutoilet kunoita weti. He was sleeping. This guy, munhu uya wekuti munhu anga ari prayerful kubva ndichisangana naye. Munhu uya anoratidza kuti anga ane background yake yekuti anoratidza kuti akakurira muchitendero. Ndakazongoti one day ndichimuka ndichitoenda kutoilet pakati peusiku, ndipo pandakati ndichimutarisa kudai tete ndakavhunduka ndichiwana kuti munhu ainge aine fesi yetsoko. Ndakafunga kuti maybe ndiri kurota, ndiri kubva kuhope. Ndakapukuta maziso angu ndakamutarisa futi again, ndikatoona kuti zveshuwa pamurume uyu ndiri kutoona fesi yetsoko, handisi kuona munhu. I screamed zvekuti iye akapepuka ndobva amuka ndokugara. Agara paya tete, ndakaramba ndakamutarisa. Wanike nothing is changing. Iyewo aitotiza achitoti are you okay? Ko uri kuonei uri kuskrima kudaro? Inini handina kugara ndamutaurira zvandainge ndichiona. Handina kuzorara mausiku iwayo. Ndakabva ndamusiya mubedroom ndokubva ndanorara mudining kusvikira kwaedza. Mangwana makuseni I was traumatized. Ndakangomuka ndokubva ndagadzirira ndokubva ndaenda kubasa. But kubasa kwacho handina kana kutombonokwanisa kushanda zvakanaka nekuda kwesituation yandainge ndasiya kumba. Zvisinei ndakangova munhu aigara achingozvikwesena achizvibvunza mubvunzo. Ndakabva ndamboti regai ndimbobuda ndimbobvunzira, because dzimwe pfungwa dzangu dzaifunga kuti maybe this guy akaromba, but ndakazvibvunza kuti anogoromba achiromberei munhu wandakasangana naye achitengesa mabanana, plus this guy looked very innocent. Munhu uya anotoda zvekwamwari. Ndakabva ndabuda ndokufamba ndokuenda kumaprofita. Ndichisvika kuya ndakabva ndaudzwa kunzi inini ndine mhepo iri pandiri isingadi kuti ndinge ndichigara nemurume. Saka mhepo iya iri kubva pandiri yonopfeka pamukomana uya zvekuti ndinobva ndamuona achiita kunge tsoko. Iyewo ari kutoshamisika kuti chinyi chiri kuitika. Ndakabva ndapiwa muteuro kuti ndiende ndinoshandisa, but tete hazvina kushanda kana zvamuchose. Ndakaedza kutogeza neminamato ndichiti ndiri kudzinga mhepo, but mhepo iya hakuna kwayakaenda. Murume aingomuka ari munhu akashanduka, ane mafesi akangochinja zvakangosiyana siyana everyday. Umwe musi ndaimuona ane fesi yetsoko, umwe musi ndomuona ane fesi yegudo, the following day ndoona ane fesi yeshumba. Muka dzese dzemusango dzamungafungire aichinja fesi yake. Handizivi kuti problem yacho chaiyo yanga iri yekuti inini ndine mhepo here or what, kana kuti pane zvainge zvichitoitikawo. Tete ndipo pandakabva ndati no, maybe this guy ane mushonga. I started losing my interest in him kusvikira ndazongomubudira pachena ndokubva ndamuudza. Ndakabva ndamupa mari ndikati semunhu wandakabvisa ari mubusiness rake, hey, mari iyi you can go and start another business again ukakontinya nelife yako. Akabva atora mari iya, he walked away, but akarwadziwa. I tried again another relationship. Ndaingoti ndikadanana nemunhu ndinobva ndaona munhu uya achingochinja into different faces dzinenge dziri dzemhuka. Now ndakazowanawo umwe aitotaura kuti ainge akafirwa nemudzimai wake. Takataurirana ndokubva tagarisana. Mushure mekunge ndatoita zvekutofamba kuenda kumaprofita, but the same thing zvatanga futi zvekare. Ndava kuona murume uya achichinja zviso zvake kuita vanhu vakasiyana siyana zvandisinganzwisisi. Tete ini ndasvika pachikamu chekuti ndapererwa neupenyu, handichazivi kuti ndoita sei. Vabereki vangu chaivo avatomborina kana basa nazvo. If I tell them, vanongondiudza kuti kugara usina murume haisi mhosva, hakuna gehena revanhu vari single. Don't force things. If it's not working out, it's not working out. Havana mweya uya wekuti vambonditi daughter, since zvinhu zvako zvisiri kufamba zvakanaka, uya timbofamba unewe, kana kuti vambotemeseka musoro kuti why mwana wedu ari kusangana nema situations
problems akadai, they are just relaxed just like that. Tete inini handizivi kuti ndoita sei, ndatambudzika. I have tried. Life yangu chaiyo yakatooma zvekuti ilife yekuti handishuviri even kumuvengi wangu chaiye. Please let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaidi. Zvisinei, you can let us know what you think in the comment section, but pakaoma ma1. Inini I cannot say kuti vabereki vako they are the main cause of your problems, because chinoitika kazhinji mubereki anogona kungo relaxa, not because kuti ndiye anenge achikushandisa, no, but because chinenge chichiitika ndechekuti panenge paine mhepo dzinonogara pamubereki zvekuti nyangwe ukasangana nematambudziko mubereki wako haakwanisi kukumiririra. That's why muchiona vanhu vazhinji vachiti kazhinji vana vakaita senherera ndivo vanotambudzwa nemweya yakaipa kana vemudzinza vakaromba, nekuda kwekuti vane vachiziva kuti nherera hadzinawo mumiririri, hadzina muchengeti. Saka kana vabereki vari vapenyu vanogona kutanga vagadzika mumvuri uya pavabereki rima zvekuti havamutsi musoro. Zvisinei, tichatsvaga vanobatsira vanenge vachikwanisawo kubatsira mucomment section. Please tokumbira muuye kuinbox muzotipa namba dzenyu tipe musikana uyu akwanise kunge achibatsirikana. Zvakaoma, hatisati takambonzwa zvakadai. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi auntie mama, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete, nyaya yangu inini yakaoma, itori tricky chaipo. Ndiri kutokumbirawo rubatsiro rwakatosimbisisa. Saka tete, zvakaitika kwandiri ndezvekudai. Tete, ini ndainge ndichishanda nevamwe vakomana vandainge ndichishanda navo. Tainge tichiita basa rekuti taibata nkunzo, tichirobha vanhu tichivabira. Saka taiita zviya zvekuti kana tavabira taizoti manheru kana tachaisa taibva taenda tonogovana zvatinenge taba, angange ari mafoni kana kuti mari chaiyo. Saka zvakazoitika ndezvekuti tine umwe wedu watainge tichishandidzana naye. Munhu uya zvakaitika ndezvekudai, takabata poho yedu zvakanaka-naka. Mushure mekunge tabata poho, inini ndakaona kuti pazvinhu zvatainge tatora pane zvimwe zvaasina kuzonge achibudisa. Ndakaedza kutaura naye ndikamuti no, but pazvinhu zviya zvatatora inga panga pane iPhone yanga iripo 1, but iye akaramba kubudisa iPhone zvamuchose. Then ini ndakabva ndati it's fine, no problem. Ndakabva ndaudza vamwe vedu kuti ndiyo nawo yanga iripo. Kubva ipapo hatina kuzombotanga kuwirirana zvamuchose. Takabva taronga dhende rekuti munhu uyu toita sei naye. Takabva tati mukomana uyu ainge achida kungotsvagirwa vanhu vekuti vamuuraye atongobuda mugame once and for all. Saka zvatakazoita ndezvekuti takabva tambonyarara kwechinguva chipfupi chiedza kuti timukoshiwise akanganwe kuti tainge tichazomurongera dhende. Takatogara 6 more months tichitoshanda tese zvekuti iye akabva afunga kuti nyaya yainge yapera. Nyamba iye hana kuziva kuti tainge titori nechikwiri. So takabva tatsvaga dzimwe mbavhawo dzatakakumbira kuti iye dzimubate dzikwanise kuti dzinge dzichimuuraya. Zvakaitika ndezvekudai, inini naye tainge tichishandira pane imwe posto, nekuti taiita zvekugovana maposto kuti vamwe vanoenda uko vamwe voenda uko. Saka paposto patainge tichishandira takabva tangotsvaga mbavha dziya ndokubva tadziudza kuti ivo vanongotigarira pakati nenguva dzakati, then pavanosangana nesu vanofanirwa kubata iye. Inini ndichanyepera kupunyuka, ndobva ndanyepera kuescapa. Takazoti tapedza kubata nkunzo, vanhu vaya ndainge ndichingokomuniketa navo, ndichingotaura navo. Zvakazoitika saizvozvo vakatigarira paya pandainge ndataura. Mukomana uya vakabva vamubata, inini ndokubva ndatiza. Vakati vabata mukomana uya handizivi kuti vakazosara vachiitei naye. Then kubva ipapo hatina kuzombogara tambomuona
kuona zvamu chose kana kunzwa nezvake, even kuziva kuti akazofa here kana kuti chinyi chakaitika, uyezve akazofa mafiro api. But chiri kundinetsa tete ndechekuti mufesi uyu ndiri kugara ndichingomuona kuhope dzangu each and every time, but handisi kuziva kuti kuuya kwaari kuita kuhope inyaya dzekumufunga here kana kuti inyaya yekuti akatofa. I don't know. Please ndokumbirawo kuti vanoziva munge muchindibatsira kuti zvinorevei kuti mushure mekunge watsvagira munhu kuti ange achiurawa then munhu oramba achiuya kuhope dzako usingazivi kuti munhu uyu mupenyu here kana kuti akafa. Please let me know kana muchinge maposta tete, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vatereri, ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, you can tell us your opinions, you can tell us what you think, but inini I believe kuti kana uri mbavha newewo unongofa uchibirwa, kana uri mhondi newewo unongofa uchipondwa. Zvisinei vadiwa vatereri, tell us what you think. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like uyezve nekusubscribe.